Numbers chapter 14. Papa verse 1. Zvino ungano yose yakachema zvikuru. Vanhu vakachema usiku ihwohwo patuka. Vana vaIsraeri vose vakapopotera Mozisi naAroni. Ungano yose ikati kwavari, haiwa, dai takafira hedu munyika yeIjipita, dai takafira hedu murenje rino. Jehovha wakawireiko nesu munyika ino? Timunamwe nomunondo, vakadzi vedu navana vedu vachatapwa. Hakuzaiva nani kuti tidzokere Ijipita here? Vakataurirana vakati, ngatizvitsvakire mukuru tidzokere Ijipita. Ipapo Mozisi naAroni vakawira pasi nezviso zvavo pamberi peungano yose yavana vaIsraeri. NaJoshua mwanakomana waNuni naKarebhu mwanakomana waJefune vakanga vandoshora nyika pamwe chete navamwe, vakabvarura nguo dzavo. Vakataura nekuungano yose yavana vaIsraeri vakati, nyika yatakakura napakati payo kuishora inyika yakanaka kwazvo kwazvo. Kana Jehovha achifara nesu, uchatiisa kunyika iyo, nokuti paiyo inyika inoyerera mukaka nouchi. Asi regai kumukira Jehovha, uye musatya vanhu venyika iyo, nokuti ivo zvokudya zvedu mumvuri wavo wakabviswa pamusoro pavo. Jehovha unesu, regai kutya vatende. Asi ungano yose yakati vatamo nemabwe. Ipapo kubwinya kwaJehovha kwakaonekwa mutende rokusongana navana vaIsraeri vose. Mazvita tivaomberere maoko vachinogara pasi. Amen. Masikati ano kwataverengesawo ndaipawo title inoti Whose Report Do You Believe? Tinofara Paulo anoti handinyare neivhangeri. Mhando yaMwari watakatenga kwaari muhombe. Pane song inomboimba, but tinoita yenjabula nasina timboimba ine worship way. Hakuna mhando yaMwari watakamboona anofamba nevana vake. Vamwe vaMwari vatakaverenga mushoko raMwari vaigadzirirwa temberi yekugaramo vasina urimo. Ndakambotaura ndikati handidi mhando yaMwari akadaro, wokuti vehosdeko munoita juti rosa yekupukuta Mwari. Kusvika panonzi veduwe nzeve dzaMwari dzina muchini, pashaya wewe ane kachira anokokotodza mukati. Ndarava mhando yaMwari wekuti sirivhisi ino yapera, maasha munobvunzana kuti ndiyananga ari pajuti rekutakura Mwari nhasi. Takamwa Mwari. Haleluya. Mwari asingafambi, Mwari asingataure, Mwari asinganzwe. Amen. But isu tina Mwari wedu unoshamisa. Wakaimbwa vanhu wahamba nati, iwo wahamba nati, iwo wahamba nati, siyabonga. It's such a
gori totalmente kwenu maitichi rinonzi nongofamba chimoti moto hanzi anoonekwa kuti rakareba kusvika kupi ende inobuda kwekuti wanga wakaudzwa ripoti iyo it's another report ndosaka that use report do you believe waiti kungosvika pedyo negomo iroro gogo waiti vabvudzi rese kuti nyawaka richidairira kuti pama pakakudira mushe pane chipongo definition yechipongo mainzi aichiti moto iri kunyepa here mubhake kuti kune moto baba vayo vakavigirwa pane moto vari kupota vachimuka usiku uri moto rega nditi zvimotonyana hokoyo vasangana nemoto chaiwo hatiitye zvikwamo hatiitye zvimagoritoto inini pandiri nditori moto mwari vangu vanoshandura rarararo to be a flame of fire hakuna chinotambira pamoto hadzi nhunzi nekanyamwa ayo nhunzi haidi ndakakunyurwa jo inongopinda kati pasitovha igare whose report do you believe? I believe that it is God's desire for everyone to enter into greatness. Kana mwari vari muhombe zvinoreva kuti zvavo zvese mwari zvihombe. Kana vokupa mari vanokupa mari hombe. Kana vokupa basa vanokupa basa hombe. Kana vokupa utano vanokupa utano huhombe. Kana vokupa murume vanokupa murume muhombe. Kana vopiwa mudzimai unopiwa mudzimai muhombe. Language yekumababa vedu hatisine pasi pasi. We don't settle for little things. Ukaona uchirapa kunyasisi tichiri kuenda wendo ruchiripo tichabva apa tigoona apa tigobva apa tigoona apa tigobva apa tigoenda pezulu kuna mutara. Amen and amen. I believe it is God's desire for everyone to enter into greatness, to live a life of abundance, to live a life without lack. Nokuti mwari vedu havana chavanoshaya. But I have discovered kuti waiti baba vedu vari muhombe kutaura chowari uri muduku izvo zvinoda kuti muri muhombe so uri kungotaura nezvenyu because mari iri kubhengi kwangu ndeyekubata iduku. Pane chakonzeresa vana vavanhu kuti vasasvike pakufanana nababa vavo. Asi vana vekudenga vakafanana naMwari. Mwari vakati ngatiitei munhu nemufananidzo wedu. Zvichireva kuti ndichitokuonai ndikufanenge ndichiona kaMwari nyama. But in reality, you find kuti zviri kuita kunge opposite. But ikauya kuzobudza kuti sei zvichiita kunge opposite. Whose report do you believe? Kune maripoti anobuda anobvisa vanhu paposition. Adamu naEvha vatadzira Mwari. Mwari akanogoti kudai mugadheni mangu. Mwari anati endai motsvaga pekuwanda. Vega vakazvigadzirira saizi yavo yepekuwanda ndokubva vanowanda. Mwari semazuva ese ndokuya vachitsvaka munhu paposition yavo yavakamusiya ari. Ndokubva vanomubvunza kuti nhai Adamu uripiko? Zvikanzi ndakuwandai Mwari nokuti ndakashama handina kusimira. Mwari havana kuti zveshuwa ndazviona kuti havana kusimira. Mubvunzo wavo vanobvunza kuti ndiani akuudza kuti havana kusimira? Whose report do you believe? Zvichireva kuti nyange Adamu naEvha vakanga vatadza. They were supposed to sit in their position. Mwari vasvika vachiwana vanhu panzvimbo yavakavasiya. Mwari ndovane solution kuti ndochiindipindewo but vandita tozvigadzirira kare. Basa kungopera so
journey is to reach your destination. Hakuna mwana kwenda kwa Bosman what I want to be the opposite mazebo diaba chero wangu kama mtu misina chinoita kuti upeke begi wakananga ku Bosman kana kuti wakananga ku Alatamo une destination yauri kuda kusvika. Ndichambo kusiya ndichakwenda kuZimbabwe ndiri kunanga kumasvingo kwamucheke ndiri kuenda kuchireti. The purpose of every journey is to reach a destination. Tati murwendo rwune nyaya musati masvika kwamuri kuenda. Ndomatapararira kazhinji panyaya yemaripoti asiriwo. Ndakati ndichitarisawo roti dzedu dzino ndakaona kuti vakameka shuwa kuti haungofamba mutserendeni. Aparadza muri drive mahamu munosangana nawo muroti. Ndati ndakadimuzi kuti nyangwe mugava uine mahamu nyangwe mugava uine mastop sign as long as napinda mahweno my purpose is to reach my destination. Asi kana ukafamba neasingazikane nachino mukapa inini nena kakuti asinatombotora nena license motikari akanosvika pastop sign unomwana akapaka kodini pakanzi stop. Pakauya akaverenga highway court yepano panyika anozviziva kuti stop hazvisi kureva kuti mirirapo zviri kureva kuti svika womira wocheka kurudyi wocheka kuruboshwe. If it is safe to proceed you proceed with your journey. Amen. Umwe akasvika pakanzi slow down up ahead kana akari kufamba nespeed 120 munomwana
kushira kusinani ndokutaka kuti uri mwana wangu. Nawarudzi inozara mwana anenge zvinhu izvozvi ndakuenda kuKrisimasi ndosaka ndakuudza kuti uri moto. Ndakaudza madzimai kuno ndikati musakasvika muchiudzanonono mujena akasara achitsvaka vanhu kudarika vanhu hazvinei kunodza kudyiwa ikoko pachapacha nemoto yapfuura nguva yekuti titize vamwe varoidziwo ndakatute mabhegi vachiti ndakanzwa kuti ari kuuya. kusvika saka zikomai guru vakaenda kuni zvozofungeni vakangozoda madaidzwa natete vavo kakungata mutombogari saka vanoenda kwatete aiwa kuti kwatete aya baba vari moto nesu vatiri moto who's report to you please vakaudza kuti matonhora aiwa tonhore kana mwana wakutonhora kuchibvira moto ndosaka tichisangana kudai tiri zvibvunza tiri kutumidzana izvozvi kana pamo pamane marasha kwenya kwenya vanyauya navanhasi harina kumira mushe chakabvotoka mumusha kwenyu iwe wakatitarisa ndinochanopisa zvokumusha kwenyu vagotitsvaka kuti anongondititekedza wachona yaye ndiani murume anondichitekedza vationesa nhamo kunotatsva I don't need kumuperekedza musha kwenyu chakudu kuijusa zviri mandiri ndozvitumira kumusha kwenyu munopinzwerana iwe wachiuya netestimoni manje kwaniri kuti zvatisakana kuona makore ose zvirwiri runomadza mwari uyu unoshamisa ndobasa renyu tinokuijusa kana chiri kuijusa tikukuisa munyama tikukuisa mumweya tikukutumidza mumanderezvemweya uri kutoenda wakapaka ndakumusatye vaviri kumucha dzinogwavadzisa. Amen and amen. Who's the report to you believe? Ini ndikutamba ripoti mwakungobhilivha yekuti ndakanzwa kuti kune n'anga yekuti kunzi kuti chipinge adzi yakauya musha tsingamutanda chaiye iwe kutobhilivha tsingamutanda seripoti but I have a better report better than tsingamutanda seripoti better than varoini kumusha kwenyu seripoti. Amen and amen. Nyaya yeripoti inokonzeresa izvozvi ukatotenda zvatiri kutaura zviri kutoitika. Kune vamwe vanhu vasati vawana mabasa muno muSouth Africa kwete kuti havasi kuvawana vakupesa umwe achidai mwana achidai izvozvo akaiwa ripoti yekuti tete pandakanga ndakuenda nakwenda kunovaoneka kasi tete kwambe zvakanaka zvikanzi rikuenda zvakabva tichadzokwazo muna chii it's another report. Izvozvo kupesana kwakuita nemabasa anibheta nendenda anoona tete vai tinyatsovaudza kuti muri kudari Zambia yelo yepiki kana kuti chi ndingamuripe ismeni uri kungotsvaka kuti tete vanorwusa mashoko avo kuti aiwa iwo zvino mwana wacho kuti chienda unoshanda wedha tete kusunga kana kusasunga isi tina musharuka wahamba nati sinavona ndakati ndavakusvika pavanokubvunza kuti mbonare vanakomere makadya aiwa tikurevavo mari mezuku wanezuroi mukizvizvaisi kodhoro kubva kubuda bhokisasi murikupinda nevakicheni here kana makushandisa remulaudi munojamba here kana muchipita vangodzokera kudzinganga kuti ini ndakati ndoda wokuti afe handakuti wokuti asiye. Chinorevera usiku kunaona sekuru nyama vaamona mudiki anenge John ukwa John ari kuvanoridza madhiramu nokuda kungoti asitanokudzina tisvikewa sekuru here pakamwana kati kuti mukakadai. Who's the report to you?
ndamboya kuzokubaya jekiseni enda kuzimbabwe wakapaka kana uchienda kutembeni enda wakapaka. Mfundisi vakataura pano kuti hakuna kuita accident, tikuda kumbodhikileya kuti nyange moto ikaparara ini handitwe neaccident. Mashoko ako ane simba. Kana muinge msakoni mchimosha kuti koshe wahamba nati siyamo mwangozi wahamba nati sisoni chero muchienda kutembeni muri mumvura wahamba nati hatidyiwe nemakaro emuno muSouth Africa tigozoenda mberi yavo takangaenda kusaziva vakadyiwa nemashaki ngaadye vamwe vasina Jesu musharuka wangu adyiwe neshaki. Hallelujah. Amen and amen. Murwendo uru mune ma-ups and downs, but you are the sum total of what you believe. If you believe that you are rich, fundisi vanombofaira panapa kana wana mukana wokumira nhasiregai ndimbofaira. I know that I am rich. Ndokuva kana kuri kuchena chokwadi musataurei. Ndakakudhani kubva kubhuti kusvika kuheti ndini makanditarisa. Why? Ndakazvitikira ndandazvinenge zvemandamano ndikati ndiri munhu mukuru nhai mashoko avo akachipinda muchadenga achikutsvaka inese kusvika mashahope kuti ngatingera mwanza wenyu uri kuva kuti pfungwa dzako mashoko ane simba. You are the sum total of what you believe. Wakafunga kuti ndirume nepo basa dzidziro chete ndondodzidzinomberi chero katapira mari yakawanda inongomena shuwa kuti yakuita ro nhasi zvakupfeka irinyatsoshitaura munyatsosvota iye kana didaisesi yarwadza hakuna munhu anowadi muto madzimai munozviziva hawadi mitirwa kukura kwedu kuti vapendwika vedu kura kwakakurisa hazvisizo zvinoadhimitisa kurwadza chero kaka akadii kana mwana musikiti kana yarwadza ipa ndinousvika uchibvunza iri kurwadza here pindai vamwe vamezivimu rakasvikawo vakabvunza kuti ndidai iri kurwadza here zvombai zvodzidzokere. Saka kutaura munenge unoda kuti munyatsorwadziwa kuti hamukwanise kuadhimitika mumatendensi wadziyedenga because ukapinda mwana mushono marakuchena ati mama achitoona temperature situation yako iri kurwadza here ndingati kurwadza here it's fine kuti mukuku zvavo but at least it will. Aiwa inozvizokororei vana vamwari kudai mumukuru kana his excellence our very holy president vakaita operation kunamba chini vachiti vana vangu veropa kudai mumukuku vati moisu vana vamwari totiza here ndinozvidzidzira kuzimbabwe kuya kuzopinda mikuku yezuma anadzodarama ini naraotaaraotaaraota ngati muna mukuku kuna mukuku kuna mukuku you don't belong there. Umatobara kuti mukuku zvavo muhombe mfunge masofa anotokwata hatititokagegesha mukombe kana tanzitunakuwa mukombe ngatipiwe mukombe kutogegesha tirirana neumambo namwari here mukuku hatatiti hamba nati iva namwari wako manje tichamboenda kumbo tichamboenda kumba anhuwe nani namwari mukuku hatinengezvoma kuti azviite nemhaka yei aiwa ngati kune mukuku vana vamwari whose report to you believe in I believe God can raise you. Ndosaka tati takasvikira mukuku ndopekutangira mwari wari unotidzidzisa apa wotiisa apa wagoenda muimba yezvidhina yogeti redi yacho unoita simulate noti uri kuiona pranga
uchi nemukaka ndobva vati allright baba handei mozisi achivatungamirira pamwe chete naaroni. Mozisi unonzi waikakama, aroni ariinda kwete. Ndokufamba kwese ndokusvika pagungwa dzvuku ndokuona Mwari vachizvitidza vachitsemura gungwa vana vaIsraeri vachipinda nepakaoma. Vakabunga Mwari havana kubira ipapo. Vana vaIsraeri nokuva zvapupu zvekuona mutambudzi wavo achinyura muRed Sea, mutasvi webhiza nebhiza racho nemwaro dzacho nezvombo zvacho zvese zvokuti dai vaibvunzwa kuti ungatiifara mazana sei norodadheuya umuzvizive shemu fune umeshayewo muzuwe watakauya isu tichitokakati kupembera kuti tauya fara unopa akafa rikatitaura kuti kubuda kwemushamwari kune rufu mukati kana pane chisikadiwe nasatani kukuona uchiuda rakandibudza kuti rwanda runo avachera govadziye ngaawire mariri ine kana ndisina kuenda kun'anga ndati mishonga yavo yekun'anga ibate mariri mucheke wegovadziye ngaawire mariri fana vakafunga kuti chichikandinende pavana vaIsraeri havana kakatwa havana bhiza ini ndinomhanya ivari kufamba netsoka ndinovabata majemaje ndinenge tavakwirira somwari izvozvo kuno munhu ari kufunga kuti haa kubasa zvako bati muchiti kune ichi chinobuda rega ndikudze kuti ndifarao ari kufunga kuti majemaje ndinenge akubata bati najesu wedu wahamba nati kani ngatiwa hamba nati vanhu vachikufungidza basa rekutengesa makwidhiti wandiri kutengesa naye pamusika ndiye asina kubira mushe. It's unfortunate kuti munoona kwidhiti ye1 rand asi hamuzoitisisa zimanheru kuti ndabata mari pakutinga pawahamba nati siyamo nyangosiyami munozviziva here kuti najesu munhu ari pamusika anogona kutambirisa munhu ari kubasa akapfeka sutu anomukira everyday achienda kubasa but inine zvishoma nekuda kwokuti wahamba nati aneni ndinoita zvikuru. Haisi nyaya yekuruka vanhu 50 pamwedzi, haisi nyaya yeratio kuyakona vanoruka 50 ngavaruke. Chinondikoshera ndiwo hamba nati chero ndikaruka 10 nahamba nati uyu siyaniwo uyu ndinoshamisika muchizonzwa muchiti ndatenga motikari Mwari vakanaka ndaipama apo wai mhando yamwari wangu unofamba neni. Vana vaIsraeri vakaona Mwari achiita zvikuru vachiziva kwavari kuenda. Ndakotaranga the purpose of the journey is to reach your destination. Vabva kwese vasvika panonzi paKadeshi Barnea vagara paya ndipo panonzi neshoko raMwari Mozisi tsvaga vakuru vatungamiri from each tribe. Ndosaka muchiona pano takasangana marudzi akasiyana siyana. Mwari vanova a representative from each. Zvikanzi ngavaende kunyika yeKenani vanoshora. Bhaibheri rangu rinoudza kuti Mwari akameka sure kuti vaenda pataimu yokunge mizambiringa yakura, kwete kukura chete yabereka, kwete kubereka chete yaibva. Zvichireva kuti Mwari vakameka sure kuti handisi kuda kuti vana vangu vabude mumwana vachinotambura aiwe mana ichivhara mizambiringa ichitaka. Ndokuenda varume gumi nevaviri 12 ndobva vaenda pareturn of 40 days. Mozisi ndokunyatsa kuvaudza kuti zvamuri kufambira toda kuti endai munoona kuti nyika iyo yakanaka here, masiti ayo akakomberedzwa here, kune vanhu vakadii. Ndokupiwa ripoti muinewo nezvibereko zvenyika iyo seproof yekuti tione kwatiri kuenda. Vakuru ndokuenda vanosvika kuya tikapiwa grasi pano maonero anosiyana riri pahafu
shana ratozara ari kuona hafu. Saka varume ava vakaenda ndokunoona ndokudzoka ikoko ndokuchipa ripoti kuna Mozisi. Chinondifadza kwavari vese vari 12 whether ane bad report or ane good report vaitenderana kuti nyika iyo yakanaka kwazvo kwazvo, zvichireva kuti Mwari vedu havanyepe. Vakaudza kuti nyika inoyerera uchine mukaka. Maspais akadzoka achiti tazvionera tega zvemazvino kwazvo nyika yakanaka, chinzwa zvinotevera mberi. Asi Mozisi uri munhu waMwari zvakasi zvatanoonako. Ini nemaonero angu kuchena bvudzi kudai handinyore ndakambopindana nezvinhu. Vanhu variko takanoona vana vaAnaki majainti takati tichizvitarisa isu tainge tiri mai. Saka maonero angu mudhara kena naipindike ndewatodzokera kuna Mwanacho dzatochidii ndokuchibvunzana iri ratio. Regaiwo ndishandise vadare varipo pano tobvati muri mubhodhi meni zvonzi votai. Vakaona vari kutenderana nezvataurwa namuvhangeri ningi kuti hakuendeke siudzaimawo 10 kerebhozati inawo ndakazviona kuti vanhu varikoko vahombe. Asi tinonoitora nyika vari kutenderana ngerebhisimudzai maoko dai ini chechedu yehefeme kwakuruga inoshandisa mavhoti vanhu vaifananira kuita zvaidzikenezi naJoshua hatine umombo nyangwe maona maonere pativhoti. Matiwa nevhoti 10 vakati hazviite kunaka kwakanaka ichokwadi. Magrapes bhabheri akunati vakauya vaine magrapes anga akaitwa zvemutariko danda raiswa munhu womurume apa sevadidhaka. Umwe akatakura danda uku umwe achinotakura ndise zvanga vari 12 vaipamba vari 2 haasi kutotakurika shoulder ndekutozikanwa kuti ine strength. Vakaisa matanda apa vakatakurei magrapes ndokuuya nawo ndokuratidza exproof yekwavari kuenda kuti kwakanaka sei. Asi chinzwa ripoti yafamba chinondirwadza ndechekuti ukaverenga pavhesi ya14 pakazoverengesa hadzi bhedhi ripoti ndo yakasecurate ungano yose yaIsraeri. Dzimba ravanhu vese rabatwa nefire. Chinzwa mumwe vanotevera hati zvino ungano yose yakachena zvikuru usiku hwose onatigrain dada ranga hanakisvika matikofu vabatani usiku unobe wese ungano yose yaIsraeri, vana baba vana mai vana chimboipachena baba achiti ndakaziva zvakugona muijipita ndakanga ndine bhizinesi rako chinzwa wapedza kuchema idzwa rafu inotaurwa nemunhu. Hanzi vana vaIsraeri vose vakapopotera Mozisi naAroni. Zvichiriparidza kuti kuno mwakutopopota gwena rakunopindaka kuti aikabana vamuzipa mukabvira kuparidza kadasiwa ndichiriro. Kazhinji zvinhu zvikaipa anobhulemwa ndiani? Mutungamiri. Amen. Kubasa uko mukaita basa
zvakakona. Zvikanzi dai takazira hedu takafira kuIjipita, wakatinyemera iwe Mozisi kuti ndikazira kuti nemukaka wadi kuchiudza zvakanaka. Petro dai takafira zvedu nyika yeIjipita. Ndokufuna ngekuti kana zvokutiona nyika yeIjipita zvazvaramba, dai tapararira hedu muno muyeche pane kunofunge mulembe wamaanaki. Ndobvunza nekuti nhaindira navaIsraeri kusiri kufa ndomu kutokufa wenda mafire Ijipiti mama mukafira murenje mafa. Bati vanoti bheta dai tafira tiri muchapa pane kufira tichiti tikuenda kusununguro. Shamwari ndina kuti ugotarira kuwadzako haikona kuti ava mashoko akude muIjipita kuti dai ndakaziva zvamungakaramba ndirichitaura. Kana tasiya ndakatarisiya zvachose nyangwe ndikati mazano makagadzirwa rinonaka sei patangabva hatidzokere. Haikona kuti mani ndakaziva zvamungakaramba ndirichifere patakabva hatidzokere. Handi dai ndakaziva zvamundakafira Ijipita pane kuti tipararire muno. Varume vakataura mashoko anorwadza Mwari. Vadikani havanotaura ndikati murwendo mune zviri zvinoitika. Bati paunosangana nehangu murodhi yako, what do you say before? Hausi kudemba Ijipita here? Hausi kudemba kuparana murenje here? Izvozvi kuna munhu ari kuti ndikaziva zvamungagara ndimbozimbabwe ndazvatangani ngataiti mboshanda naye uyayo iko zvinorakudza kuti akatenga chisikoronga chimota chake vatari naye. Paunosangana nesituation in your life unofungei? Chinotirwadza pavana vaIsraeri vakatanga kunyunyuta vasvika pakadeshi Bhaneya pekuti it was the walking distance yekuti vapinde into the promised land. Rega ndimuudze kuti there is a bad report waiting for you at Kadesh Bhaneya. Kana wakuda kusvika pabreakthrough yako pane anokanda mashoko. Makabva ka3 years muchidano nemukomana nyungatongoronga takurora takunanodi mapagadesh Bhaneya zvodziitirawo anhewe kuvanenza chinorora ndakoza kunorora tsikombi yakadai nemashoko yayo mukazikana wangu tsikombi musikana wangu tsikombi musikana wangu tsikombi musikana. Whose report do you believe? Pakadesh Bhaneya apa pawakuda kusvika papromisi yako zvizive kuti there is a bad report waiting for you. But ndinoda kuti tizive kuti let's believe in the word of God. Zvakataurwa naMwari pamusoro peupenyu hwedu ndizvo zvatiri. Amen. In every promised land, there are giants.
vanonzwa nemashoko aitaurwa nevana vaIsraeri. Kerebu naJoshua ndokudzarura nguo dzavo ndekuti vadikani hama simbai mutunge. Ichokwadi vaAnaki varipo, asi musatye. Mimvuri yavaAnaki yakatobviswa pavari. Mwari vatipa guta nechakare. Vari kuti simukai ngatiende, we can take the land. Here tiri kuchinamatira chinhu. Wasvika papadheshi padera waudzwa kuti hapana nokuda kwebad report, wodzokera pamashure. Shamwari here ndinoona vamwe vodzokera mashure, vanoti shure kune makuhwa. Ndinoyamba ndichienda mberi, forward ever, backwards never. Amen and amen. Papadheshi padera pane zvakakumirira, but ndinofara kuti there's always a remnant of Israel. Vamwe vose vakataura zvakashata, aripo hai kana tu vanotaura zvakanaka. Joshua naKalebu vanoti musadaro vadikani hama, musanyunyutire Mwari. Pavhesi ya9 vanotaura vachiti asi regai kumukira Jehovha uye musatye vanhu venyika iyo, nokuti ivo izvokudya zvenyu. Ndosaka ndataura ndikati mashoko ane simba. Joshua naKalebu vakaona makuriro akaita majaindi, bati vamwe vakati tiri mhashu. Nhaika kwaJoshua naKalebu vanoti ibvuto. Aiwa vakafanire ndoka mushoko renyu, mushoko raMwari. Hanzi 10 vakati tinenge mhashu, asi 2 vakati vaAnaki nokukura kwavakaita izvokudya zvenyu. Ndiyo here? Only rebel not ye against the Lord, neither fear ye the people of the land, for they are great for us. Ndosaka ndati maonero anosiyana. Umwe achiti ndiri mhashu, umwe ari kuona chipo. Whose report do you believe? Vanhu vamwe chete vaoneka, vati umwe ari kuti tiri mhashu, umwe ari kuti ichingwa. Zvikanzi musanyunyutire Mwari. Patinoverenga kuti vana vaIsraeri vakaita 40 years murenje, nyaya yavo yakatangira ipapa paKadheshi Bharinea. Vakavasvika pedyo neKenani. Mukanotarisa pamepu inoratidza ruti yevana vaIsraeri inononyoroka kudzokera payakabva, kumeka sure kuti for 40 years vanhu ava sezvavareva vataura toda kufira murenje. Hatingava muite murenje vari vapenyu nokuti vaisa prayer request. I'm sorry Mwari, ndine prayer request. Ndachikumbira kufira muna murenje. Mwari vakati ndakatendeka musasira zviro zvevana vangu. Zvino havatoona kubuda murenje. Tarisai mune vakuti kuchidza renje. Kuita muiti routine. Mukatarisa mepi yacho inoita seko kudai kudzokera pavakatangira. Bhaibheri rangu rinoti Mwari vakameka sure kuti vese vakanyunyutire Mwari. Hakuna kana hwana akapinda muzvona. Nyangwe vakanoiona ne10 spies vakadzoka with the wrong bad report, vakaita kunakuravira kuti uchazviona taungazviti. Ndokunoona magrapes asi havana kuagara. Masikatano whose report do you believe? Uchenjere kuramba uchidzengerera panzvimbo imwe chete nokuda kwokutenda ripoti isiriyo, nekuda kwokutaura zvisirizvo. Ngatingwarire zvatinotaura pamberi paMwari. Mwari vedu vanonzwa, Mwari vedu vanopindura. 40 years murenje. Toda ndingokuratidza ma-effects ebad report yakakonzereswa kuvana vaIsraeri. Bad report isati yauya, vana vaIsraeri vaitozvifarira zvavo. Asi pavakaudzwa kunzi uku kuna vaAnaki, Bhaibheri rangu rati vakachema. Bad report inogona kukonzeresa kubudisa musodzi. Izvozvi kunama munhu anogara achimuudza kuti Mwari muripo. Haisi nyaya kuti Mwari havapo, ari kuchenjedzwa nebad report. Toti ingatei bad report inokukonzeresa kuchema. Bad report
report. Birth report inokonzeresa munhu kuti afire murenje. Unoongera pamuchimo lilombe zvakarongwa naMufundisi kuti hatidi kugara panyika pano tisina chinhu. Ngatiunganika tisina birth report unofira murenje. Vakuru vaIsraeri havana kumboruma Kenani. Vakaiona asi havana kuiruma, vakapararira murenje nekuda kwebirth report. Birth report inokonzeresa kunyinyitira Mwari. Paunenge uri wega, what do you say about your God? Unoti here siyabonga Nkosi yami, wahamba kungathi kana kuti nechimoti maracho handimuoni. Birth report inokonzeresa a rebellious spirit, mweya wekumukira. Bhaibheri rati vana vaIsraeri vakataurirana vakati ngatizvitsvakire umwe munhu tidzokere munyika yeIjipita. Tavadzina Mwari igai inoruka vakuda kudzokera. Vati vakaziva kuti haitangike kuna Mozisi vakati bhete tidzokere. Birth report inokonzeresa rebellion. Izvozvi kune vamwe vanhu vaipinda pano pashoma vakatokunda because of birth report yakataurwa nomwe munhu. Ndoda kuti umboramba birth report, chimbotarisa mugomo wako. Hazvine birth report yakataurwa nani, vangava vatete, vangave mai nababa vekubereka, angave bosi wekubasa, vatiramba kutenderana nebirth report, because what you believe it will always influence your action. Amen. What you believe influences your action. Chimboramba birth report mukati meupenyu hwako. But ndinofarira kuti report yakabva kuna Joshua naCaleb yakati inyika yakanaka kwazvo. Hazvinei basa rako kuti rakamira sei, but zviripo zvakanaka pabasa ipapo. Chimbotanga kugokonfesa zviri positive kuti business rangu iri ibusiness rakanaka kwazvo. You need to have clients. Tanga kuprofesa good about your business. Profesa a good report about your life. Amen. Joshua naCaleb vati inoyerera uchi nemukaka. Chimbotanga kudeclare kuti mubasa menyu munoda kumunonga Mwari pazuva. Uchi nemukaka ngazviyerere. Rega nditi uchi nemukaka zvinoudzwa nekuda kwegood report if you believe it. Anobudira mberi vachiti musatya. Good report inobvisa fear. Izvozvi kudaidza kuinterview pabasa penyu, internal interview. Unombobata handisi South African yamanje papa dzinokudawo nemapiriti peke dziri valid for the next 3 years manje uyasara ne6 months. Shamwari enda negood report tuisafire wahamba nati siyabonga hazvinei ndiri muforena najesu wangu muinterview wahamba nati siyabonga. Whose report do you believe? Amen and amen. Uri kumbotenda report yayo. Isaiah 43 pavhesi ya18 na 19 inobva yataura ichiti, tarirai, inotanga ichiti forget about the former things. Hakuna asina nhoroondo, hakuna asina past, hakuna angadonha kubva kudenga. Munotaura nhoroondo yekuti makazvarwa muine 3 years old mukangoenda wapaservice mukatanga grade 1. Bati Mwari vari kuzviziva kuti tikaramba takatarira but the former things but the past things we will miss the future things. Vanoti forget about the former things. I am about to do a new thing in your life. What you perceive it. Amen. I cannot change my past, but I can change my future. That I cannot change my past, but I can face my future. Hakuna akasarudza kuzvarwa nemubereki n'anga. Handikwanisi kushandira mubereki wangu, but I can change my future. Nyange baba iri n'anga, I can make my own decision kuti inini I'm going to be a faithful Christian. I cannot change my past, but I can change my future. But today, whose report do you believe? Whose report do you believe? Mwari vari
grade 7 muno mune unisa muno mune metric endaiwa kuchikoro upgrade yourself kusvika ino chikoti baba vangu kumwe chinooneka vakashaya obva vadisiya ndiri grade 7 saka mari yacho kuchikoro yakazonena izvozvo makudzimai nhingi muri monyanyotambira makadi kuti zviendesa kuchikoro. Forget the former things. I'm about to do a new thing. Ndinewe ndinaye here kushonda kwedu. Ndinewe ari ready here. Ari ready here to forget about the past. Mwari vedu vanoita zvinotyisa. Sisi hazvina basa kuti vakabitiswa mune mwana. Munotichatira nejaya brother. Vakabvunza kuti nhai makavaudza here kuti mune mwana. Zvonzi handina kuvaudza chete. Sindakatoenda naye kumusha kwake. Tikanaudza ati zvaro kuti tezvaro
children to Jehovah. The footsteps of a righteous man, they are ordered by God. Don't know what to look at Tango. That you will have Nati. Never Mugabina takes. Somebody did not get us a total Castasiana. You need to know Hamanati. Tina Mama Jehovah pay you. I would say you are not killed, but you are blessed. Right, Shabbat, you are not killed, but you are blessed. You are blessed. You are not killed. I don't know what to go to Wednesday.
yako ndati zvanzi hundurwe dzine mwena ndepekugara kako shiri dzine chii asi ubva vati inini mwanakomana womunhu handina kukuisa musoro vaiva varida kuti ione chii ndepekugara tinoda kubva tingatiwanire unotsva ichokwadi takauya munyika ino ngati tiri vaganye zimbabwe kuti tichakudzokera mugaika josefa akati varume havangana ndafa nyange nemakupa musasiuti kana todzokera muri kumeisa musoro pai braza baba muri kumeisa musoro pai It's my season, it's my time. I'm about to do anything. I am about to
hakuna kuzodya yako. Ndikaikomera futi sifayo kumamberi. Mwari vakati kuda kunyika yekulamura vachiudza vana vaIsraeri kuinende kunyika yeKenani yandichakupa. Mwari ngavatipe nyika. Kana taropafadzwa tinokufadza kuti tigaire nevamwe vanhu. Ngazviitwera Mwari. Ngatingazviitwera Mwari. Iye Dhisemba uno. Uye Dhisemba uno. Kune dzimwe mhepo dzinotamira mari yakangoenderera dzeisendicha. Do you believe it, brother? Do you believe it, my sister? Do you believe it, Mama? Baba, do you believe it? What do you believe? Icho kwadi kwenya hakuna kama nyazoita imba ikapera. Kana variko, rumu variko kuti muchi kuitawo zvimwe. Yere kubva kuma kuSouth Africa kunopinda minda yomwana. Mwari ngavatipe. Mwari ngavatipe nyika. Mwari ngavatipe nyika. Mwari ngavatipe nyika. Ndikukureresa. Ndikutoreresa. Vari kuzvitenda zvigamuchiri. Ndikutozvineresa izvozvo. Ndikutozvineresa izvozvo. Nyasha dzacho dzitoripo. Nyasha dzacho dzitoripo. Ngatisvika tinosimudza maoko. Tokubira praise and worship. Do you believe that you are the subject of your belief? Zvisinei kuti une mari. Alright, as the praise and worship kama muripo chikwata kana muripo garai. Believe it in your heart. Zvekupiwa naMwari. Joshua nakene bhanoti ichokwadi mamanake variko. Ndinokubvuma kuti ichokwadi mari handina. Asi Mwari anogona kutipa nyika iyi. Ndozvinotaurwa naJoshua naKaleb. Chigopiwa naMwari. Chigopiwa naMwari. Whose report do you believe? Whose report do you believe? Wakasimudzisa maoko ako. Ndisire paimese kumunhu waMwari.